let me be honest with you, like when people say pastors are taking money, using people's money for their life and so on and so on, it's true, very true, and I'm one of them. You see, Pastor Red used to find Robert more than Mangoma Bass. You know, one coffee Santino Varao. Why would somebody call you now one? I'm an offender. Tazakuno. Am I not your pastor? Do you think I wake up do garaso ndo kunamata ndo ndaswera hangu ndo saka ina ngwani narimwe basa randinoita ndinonamata saka zvekuti kuchecha kudiwe mari ina, I just believe and I have faith and the money will just come. I have faith you will come with money. Hello people and welcome to Zim Reality TV. My name is DJ Sparks. Nyandine panapa guys, inyaya kuti wana Pastor Aldridge wachiudza audience yao including Baba Harare and wife. As you can see kuti Baba Harare varimo vari kutoudzwawo kunzi no uya nemari yenyu kuno kuti ishandise ene mari yenyu hatikunyeperei kuti mari yenyu hatidye toidya zveshuwa. Saka Baba Harare ukatsoonetswa no kwamaya kunokuka kunodyiwa mari. Pastor Aldridge is one of my pastors and roterera when it comes to nyaya dzeshoko chaizvo vanobata shoko chaizvo nemazvo vanhu kuti vane imwe word vanoparidza so vanotonakirwa naro kuti ano mukuru vari kutaura word chairo but apa vaitaurawo nyaya dzemari. You know, mazimbabweans hatidi kunzwa nyaya dzemari because takanzwa nyaya dzemari tisotanga kubatikana. Sada kuti wanzwe panapa chinyaya totaurira vanhu chokwadi tisingaputse ukama. Awa ndio mona yatsoudza kuti chokwadi kuti aiwa mari yenyu toirova guys. But before sindapinda panyaya guys, ndaya neteam yangu iya yandika absolute wetlands kana tichida kuzodhirilwa mabhoho. Ndaya neteam yangu ana mazvikokota nyanzvi panyau dzekudhirila mabhoho absolute wetlands. Wande kuti amaservices ese muri kuona paflyer namba dzavo dziri kubuda pazasapo dziri kufamba idzo ndidzo namba dzavo idzo dzedzi. Saka munofana kuwabata then muona kuti mungaite same, mungashandidzane same, but I trust me zvinhu hazvimbotadzi kufamba zvakanaka, vanofamba nemuzvakaita se zvakanaka. Rega tichinzwe sermon racho kuti rakaita se rakamira sei. Paunosara wako 5. Sometimes you don't even feel it, you're okay with it, like we enjoy today, we enjoy. Come to the house of God. Come to the house of God. Come. Vangeri ndeye pachena. But my pastor tried to monetize it. You are crazy. If you still talk like that, you are crazy. You are mad, not mad. Ndozvoita vanhu guys kuti vhangeri ndire free but pastor akutry kuti monetize. Ndozvokunzi you are crazy. Pangondinakidza unosangana paplayer but otherwise kwesoke ndichinzwe pastor achitaura. I'll tell you, the gospel is free. Jesus Christ, so free. But the means by which we spread it, it takes money. It takes money. It takes money. And at the end of the day, let me be honest with you, like when people say pastors are taking money, using people's money for their life and so on and so on, it's true, very true, and I'm one of them. Yeah, very true. Who is not using people's money? If you have a shop, do angels buy? People what? So it's people's what? Exactly. So if you give, do you think in your right mind yoda kunyepera undapasana kunyepera kuti mari yese ino yapa hapana kana ndinozombowana indine yandowana taza kuno? Am I not your pastor? Do you think I wake up ndo garaso ndo kunamata ndo ndaswera hangu ndo saka ina ngwani narimwe basa randinoita ndinonamata saka zvekuti kuchecha kudiwe mari ina, I just believe and I have faith and the money will just come. I have faith you will come with money. Yes. Why should you lie? Listen, the Bible tells us the priests, the Levites will to eat off the altar. So why should I lie to you and say, in me I don't care about your money? I care about your money. I do care about your money. I care a lot. Is it everything I take? No, I don't. I'm telling you, I don't. It's not like every service my riches going on that. Yeah, Mary, bring it to my house. No. No. But if you think I'm foolish enough to think I should not get anything from the church,
and you want me to be humble. That's not humility, that's foolishness. It's stupidity. This is a church, this is an organization. Pastors here are receiving salary. Are you not say? Are you not say? They are receiving money. Are you not receiving money from the church? So don't lie. Receiving money from the church. Why? They work here. Okay, why do you think you will? Okay, do you think being a pastor is not work? You see, Pastor Rebbe used to find Robert more than Mangoma Bass. You find one. Coffee and no varao. Why would somebody call you now one? I'm one offender. Come back and say, Tavara. We are so sad. Dakarara takumukira kumunda mangwana. A pastor, I'm telling you, a pastor is expected to be everywhere and yet nowhere with life. Tatripa namoya ninga. Tabata nabo. Tichibayoto watenda ya ningi. Tabayoto watenda kumchatu wa ningi. Tabayoto watenda birthday. Wapedza says wanzi. Have faith, you have money. You are crazy. Nazita kuza chokwa dichisinga hiti. Inda hamonzo wana hitanzi. I remember there were pastors who tell me, you don't tell people about such things. Be discreet. Discreet, I should tell you where your money is going. Yes. Exactly. We buy speakers. We buy things in the house of God. And some of it, we buy food. Okay, let me ask you something. Is that thing not nice? That thing over there. Look at how new it looks. Do you think we spoke in tongues? We did not speak in tongues. It was your money. It was your money. Some of you were not even there when you bought my speaker. Papa contribute about my speaker. We were about to close in on our first phase of project in my screen. Exactly. We did not speak in tongues. We came to you guys and we told you, and never matter here, we happily contribute. This is your family, this is your church. Fine. So should I lie to you next time and say, pila, and then I use that man in the holiday? Aiwa. Can't you under holiday? I'll tell you. And then you send me. Kanawada. Is that you know tenga those exactly. But don't lie to me and say it's time go fungo pamuntu no pe mari wewe pani pamunozoenda pamusoro pemba and then mutanga ona vana vati mwari gamuchire Maria yauya gamuchire Maria. Isn't what dererwa mapasta na matai mwari ngakupe simba rinopisa to dererwa is mwanga aimbobvunzwa nzi ko makwatari kuenda kupi tisinonzi offering dziri kuenda kupi aiwa be honest be honest. Ufunga mashandranda na pasta Msara na pasta Josa kutsanya china ndo intercession team yedi cha sometimes ndona mu group rava 1 am 12 1 2 kusvika kuseni wachisendera na audio, let's pray for the church kayaba lekedeba orra kuseni unzi munhu ngaamuke atsvage kuti saka sadza rakacharwana kupi next. Imbonyatsopafunga iwewe chero gadha anoita usiku wese akasvinura kuseni munompa chi exactly mwedzi uchipera munompa salari sati tovanyimirei mari yacho inobva kupi? Nhasika ndakamuzwa mapasta achizvidefenda kuti hanzi inini. So many people think this lifestyle I have it's because of the church. I have my own business. Let me tell you something. Even me, I have. But I'll be very honest. I was not foolish. The man I started business, I received it from people. There are problems. One person, they would have $20 in MTN. So I got $2, 19, 18 number, take a pizza. That's problem. I'm not going to can I somewhere. That can no problem. I didn't tell you. But as far as giving and receiving is concerned, I will never abuse my pastor on my social media. Help these guys. Some of them are struggling. And I've noticed this. Kune maronda ane some pastors ekuti anochemera family yese kuti iwane deliverance idi mwana uyonza aenda ku UK, mwaenda ku America, uyu angasingarorwa azororwa, uyu adi achata nechi.
zvichipera izvozvozvo pastor vanenge vaita kunge tishu rangoshandiswa bva rakandwa muchemba. Hakuna acharangarira pavese ivavo. I've seen this. Inambotuka mumwe. So this guy, recently I was telling my wife and my young brother. So this guy akaita muchato wake mushe. And then alright, I think kumberi ukatiseya nazvo. Kumberi ukatiseya nazvo. But what I noticed is pataurwa chokwadi chatisingaputse ukama. Chokwadi chacho kuti mari yenyu ndoirova. Saka yozva kwauri. Mari yababa harare kurowa zisingaite ikoko. Kana akaita madhiti wakaita kubusiness yekujiti uko yakurowa ikoko kwaikona mbijana ende zviri pachena. Ende bhaibheri inotaura kuti zveshuwa vanofana kudya mari yemuchechi. Varevi ndivo vanonziva varevi kai. Vanofana kuidya muchechi imomo. But ngoti mazuva ano kuzoidya vega manje because bhaibheri yakaiti muzodyiwo nenherera neshirikadzi. But mazuva ano vakomana vachada kuidya vega. Anyway guys, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Aya mavideo atongoya nawo tikupakurirei zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe. Mugare muchiziva zvinenge zvichiitika. Musasare, mugare muri up to the time. Muzive kuti mari dzenyu dziri kudyiwa zveshuwa ende hasi kutombotarisa pasi. Hautombonyara kuti hatiri kudzidya. Ende zvisuwa zvodyiwa. What I like about Pastor Aldridge, vangobuda pachena. Vamwe vabude pachena sanonge vachingodzidya. But Pastor Aldridge vangobuda pachena kuti mari yenyu toita sei toirowa. So guys, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Kana uchingochitoona kuYouTube, please don't forget to subscribe. Kana uchitoona kuFacebook, please don't forget to follow us. I think the mazana ngachita ma shoutouts manje. Totakaita ma shoutouts. Saka kune team yangu na ma shoutouts nongosenda inbox. Totapata chita ma shoutouts totanga video tombobigana. Very very important izvozvo. Tichatozive ma loyal fans. Vanomira nechino. Ma top fans. Saka guys, sandaida zvangu ma drilling balls, absolute wetlands ndo basa kukundo zvavakadanwa vakandaira vanodhirila mabhoo maservices anoenda ndovari apa munongowabata namba dzavo nodziri kufamba pascreen. Otherwise I am out. 4